muri yeZimbabwe kumaraundi 2 kuya kwekuti ndonguva dzekunyatsonzwa karara chaicho asi muri yeZimbabwe kutambura chaiko chaiko ndokwandaita nekuti nguva idzodzo manje ndonguva dzaunotanga kunzwa kuti 481st unonzwa kana zvinyoronyoro zvinyoronyoro ari kuona wozita nguva yekuti unoona kuti 4 wekuti unoona kuti pesi yacho inenge yakudi kuwedzera andiri kuona iwe manje nenguva yekuti manje unenge une kurwadziwa kwaunenge uchidi kwaunenge uchiitwa manje unochita rekedze nditi kakunodai kakunoti ndingodai pacho papo manje ndopanozonzwa kuti presha yacho inenge yawandisa zvekuti ndanzwa saka pamuri kusumukira pa ndopa zvinhu zvapinda muchiki ini ndechitoti ndikasimukira kana ichiti pamwe zvinoreruka kuti kurwadziwa kwandiri kuita kurobva kwadi kunoreruka but hakusi kudi kuri kubva kwatowedzera zvakaoma so baba ndambonzwa muchiti pakutanga pepe pamatanga kutaura nyaya yenyu mamuchiti makapiwa zviri zviviri ndizvo saka netu izvi zviri kuita zvese here kana tikuita irwana vari kuchinjana vakomana vese vakomana vese vakomana vari kuchinjana asi vakomana pavari kuzondirwadzisa ndepekuti uya achibuda uya achipinda pamwe dai kwangu uri kunzi ndiri kurohwa nevanhu ndaigona kuti ndakungoita sezvo zviri izvo zvandakada ndichida kutsvaga kudo ndarama but ndanzwa mutadze kunzwa so baba imi mune madzimai here mune madhamadheni handina mukadzi pandakatoenda kwandakaenda ndichinopiwa kanhu kandakanopiwa ikachinzi unoisa kupiro ndakatonzi mune mudzimai here ndikati handina zvikanzi aiwa zvagara zvinotoda munhu asina mudzimai ndingona zvakaoma muri Zimbabwe zviri kuitika kuno kumvuma iyoyo mvuma yababa vatambura muri Zimbabwe ka vanokwanisa kubatsirawo baba waka tichazopai nhamba kupera kweinterview yababa inini zvananga ndichikumbira mhuri yeZimbabwe semunhu ashungurudzika nguva yareba stereki ndichishungurudzika ndanga ndichiti kana kuine maprofita vana godobori vezinata kana vanogona kundibatsirawo kuti tichinjane nezviri kundirova kumanyowa izvi chandiringoda neizvozvi zvaizvozvi kumborerukirwawo because ndanzwa ende kana kurara chaiko handicharari muri kuzvinzwira zvakanaka muri Zimbabwe handiti baba wada kubatsirwa nemi